Ah, iwe. Tibatsirane. Ndakurova iwe. Kurwa hakubatsiri uku. Hazvitombobatsiri chinhu. Asi taurai zvamuri kuda kuti zviitwe pamwana zvipere. Ini handisi chandakatadza. Taurai. Ko achandizive nhai sawira. Ndakamutadzireiko nhai sekuru vana ava? Ani? Ini. Ndozvatiri kubvunza kuti wakatadzei. Ah! Imhepo dzinenge dzapandutswa dziya. Taurai tinzwe kuti mutiraire sezvatakaita patakaenda paguva paya paya mukatiudza kuti paitiwe so noti pane chakati paya. So taurai sekutaura kwenyu pamakaita paya. Ndizamai yako check. Hazvina basa, handisi hama yenyu asi ndiri kutobatsira hama yenyu, mwana wenyu. Ndini ndiri kutokubatsirai. Nevaroora muri kutuka munyarimi. Zama yako. Saka taura nehama yako iyi Sam aripo pano handi hama yako? Check. Sam Ndiripo wani, ndini hama yako. Taura. Chabvunze. Anoda zahazi hama yako. Hama yako akubvunza. Eh, handisi hama yako asi ndikuzama kubatsira hama Ko yako. utsinye wenyu ubenefita chiiko neutsinye wenyu? Check. Shata. Nayo yesawira. Shata semai vako. Eh, hazvina basa. Mai vake vakashata asi vakakuberekerai vana vamakunetsa nhasi. Kushata kwacho kuri papi kwemuroora? Kuri papi? Munoda shamhu imi mudhara imi. Sakanya chikuda kuziya. Isakanya. Ndiyo wakadhara ino kai. Eh. Kasakanya. Kasakanya. Kusora kasviba chitinokukanika mudhudhu tuchinyepa. Vanzi eh chi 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 chi. Kukotama kwacho kugara kwacho kukotama kutsikitsira pasi kudai. Kuratidza kuti kadhara chaiko chaiko. Eh, utsinye. Ita kadhara kekuda kurwa nevaroora nevana. Apa uda kuita kushaisa mukazuze for imba yake. Dhuzi yayo. Frame muda murira mudhuri. Amnyari mudhuri. Chii? Mudhuri Mudhuri. unofa chaisiyawo imba iyoyo. Mudhuri. Ah, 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 iwe usandirumeka. Mudhuri. Akurumiwa. Unoruma? Iwe, iwe, iwe. Dzikama. Mudhuri. Dzikama. Dzikama. Wamboita musoto Dzikama. waasina mboyo usu sambotenga yako imba. Dzikama. Dau ndiyo shungu dzemba. Dzikama. Asina mboicha yako imba. Dzikama. Unokwara dzikama. Garisika. Dzikama usaurisiwa. Hauna simbe dzikama. Vana chauya nazvo. Dzikama. Saka iwe wambowireiko nhai sawira iwe usikuda kutaura. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Matomosi zvichingoitika zvisina nebasa rese. Dai soro kora ko. Enza so. Enza so. Sandle lesi. Ese Yes. saka Kwai hanzwika chimutauro chedu cha. Saka tiri munhu atoreva munhu kakagara ipapo asi kuzvinzwa. Chii? Sometimes Mutauro wedu watiri kutaura. Anonzwa. Zvimwe unonzwa zvimwe hanzi. Chimodza yayanikira aputi. Bema. Faka makhaleni. Uthi Futhi. laleli elinye lingapha. Eh, ngavauye vatiudze zvedu kuti vari kuda chii icho chisingaperi icho. Imi kuenderai uko imi. Swederai kumarutivi. Swederai. Kuenderai uko chaiko chaiko iko. Eh, panoitwa nguva yaka motomusiyira ipapo. Eh, isa mari swedera. Mukazowana cha chakutimba ipapa munozoaa. Uno ungatobva ndini. Saka imi garai kuyagara. Ah, wesi. Oh. Garai ko muri tuko. Sekuru ngavavoswedera. Garai ipapo don't worry. Garai muchimaita kuno garai ipapo. Nekushaya. Eh, anondirova. Ah, dzikamai garai ipapo. Muri maita mai pasekuru. Ah, zvakaoma. Uyai mutiudze nyaya dzenyu imi. Kuti daka ramunoita nemuroora nderei? Bema futi, bema futi phone. Nderei daka ramunoita nemuroora? Akakutadzirai chii chaakakutadzirai munoramba muchiita daka nemuroora kudaro? Hamunyarike. Kunyadzisa kudaro pane muroora atezvarema hamuna kuti kuisirime. Chengetai hunhu kudzimba. Hunhu kudzimba chaiko ndokwatinoda kuti muchengete hunhu hwenyu. Haikona kupinda mumusha memuroora muchidai so muchishungurudza vana. Nzeya azvite kuti. Pema. Pema futi. Pema futi. Pema elinye ikhala. Uyai mutiudze nyaya dzenyu ndedzei imi munoswera kutamba nevaroora imi. Chasara muchavata nhau ndochasara. Tibvirei tiudzei nyaya dzenyu kuti muri kuita nezvei imimi. Nezuro makamisa mukati. Hongu changamire. Ehe. Ndosaka zviri kumbotiwo. Kana wapiwa zvaunonzwa saka. Isu da kudzosera kuri uko. Iwe wakugara newako. Arautiza. Aiwa, ukutya zvibairi. Unozvitya here? Ndatoti utokwendera pa utore donzvo rangu tonondishandira aita kuri. Ndiitire neikoko nedonzvo. Tigomusvikira nepaaripo. Anosvikira. Eh, sondera ngapa. Sondera ngapa. Sondera ngapa. Sondera pedu sana. Eh, futhi mbijana. Sokushama. Sondera futhi ngapa. Uyai mese mutaure zvikonzero zvenyu zvamakatadzirwa imi. Tinoda kuziva kuti chii sei muchidaro vana nguva nenguva. Chikonzero chii? Makatadzirwei? Kana paine zvitadzo zvitaurei tizvinzwe. Kana ngozi chaiyo inoripwa. Huyai mutaure nhau dzenyu pamadzisahwira tizvinzwe kuti zvamuri kuda zvii zvoitwa sei pane kuramba makanyarara. Munoda kubudira panze apo nekune vamwe ngokwandiri hamudi kubuda. Budirai ka pandiri muzviratidze kuti aa ndozvatinoita. Budirai kwandiri ndinzwe zvamunoita pa zvamunenge muchiita kunze uko ndichizozvinzwa kuti vaita zvinhu zvavaita kunze uko. Budirai kwandiri ndonzwa nyaya dzenyu dzamunoti muri kuita imi muchishungurudza uko kwandinenge ndisiri. Pema futi. Yatokwana iyo. Yaatosvita yatokwana. Ndakuchitovaudza kuti ngavauye vabude pandiri pana. Ko sei vachibudira uko? Pandiri pana havabudi ngei? Ngavauye ngavazviratidze vabude vatiunze kuti vari kudei. Chaita kuti vadai vashungurudze mwana chinyi? Kana uri mudzimu touonazve. Kana iri ngozi toiona. Kana paine mhosva dzakapara todzinzwa. Zvino unobudira kunze kusina vanhu, kusina ini. Ngavauye ngavatarisane neni. Mai motodzwa nekutimbwa. Ngavauye ngavatimbe Motonzwa pano. nekurohwa. Mhepo yacho kana ichiuya sumairo inoita ngaisiuya, ngaichiuya sezvainoita kwese kwani. Vatimbe pano, handiti ndiri pano. Ngavauye Imuri apa ngavatimbe. changamire vari apa ngaiuye zvakare murohwe tione semariro amusiita zvo. Handi manzwa nini nezuro ndakanzwa kuti hanzi kwai wakatimbwa panzira. Kwai wakatimbwa chaizvo. Eh, hayi nezuro ndakarohwa. Makarohwa? Eh. Eh, ngaichiuye ndiri pano. Iyo mhepo yacho yamukutaura iyo ngaichiuya ndiri pano. Titaurirane. Handiti tine mikono tese? Eh. Totaurirana kuti atakatadzirana papi, chii zvakaitika, ndizvozvo ka. Eh, kana paine muripo uri kudiwa kautaura kuti pane muripo uri kudiwa ndakatadzikwa zvakati kana ndakaitirwa zvakati ngavauye vataura. Sesifikile lapha lathi sathi lili sidinga umncedisi. Sesibuyile phela lapha kosekuru Shumba ukuthi esincedise. Leyo mhiko yakaiswa kumakuva kwako ikwanise kubiswa mwana akwanise kurarama. Handi wakati hauna simba. Tawana sahwira kupa simba. Saka simba racho Ayi zvaiwa ndevele ari muchinengesi ndeyesangona. Mhepo yacho ndeyeshona. Haitauri ndebele. One yekutanga ndiye negwaza. Inotanga itaura iyi anotanga ari iye but inozochinja yoita shona. Ishona mhepo dzake dzese mashona. Saka makaroorwa nemarudzi aya? Ava tingati ndevechishona but baba nasekuru nambuya ndevekumozambique. Imimi ndimi vekumandevere? Ehe, indobva kuplant kumusha kwangu. Oho. Eh. Saka ah, mhepo dzee dzichibuda idzi dzichitaura rurimi rwedu rwowo. Ehe. Kubva wazviratidza kwavakabva. Kuzvinyadzisa pachena varume Havatauri Ndebele. Mwana iye haagoni kutaura mutauro wedu uyu. Hayi, uyu haana mbouya kuno kuMashonaland kuzogara, uyu ndiye akagara. Saka kwese uku kubva kuPramtley kusvika Garai kwese henyu zvakanaka tichimirira pamwe ichasvika zvayo. Dzokera nyumba garisana zvamakaita. So chamubva Aiwa garai henyu koko kwenyu. Oh. Eh, garai henyu. Kwese hamuna kumbosangana nevechivanhu vakakwanisa kupedza dambudziko. Ah, munhu andakasangana naye wechivanhu akangondipa mushonga ndiye akaita kuti mhepo ibude. Oh, okay. Ehe, wechivanhu wacho manje mai vacho vakambomugezesa kusango kuti mhepo yapera. But dambudziko iri kuramba ichingodi Ichiuya. ichingodzoka. Eh, ndikamboenda kumachechi kumapostori ndikatoita zvokunamata postori vanongoivharidzira nguva iyoyo. Eh, Zvinoita ichidzoka. mhepo iri pamwana wenyu iyi Eh. yakangwarisa. Eh. Inogona kunzi yapera isina. Eh. Saka imi mukamuti mumushandise Eh. kana kuti ashandigwe zuva rimwe chete Eh. zuva zvanzi zvapera. Eh. Anotozoda apo neapo Eh. neapo neapo. Eh. Kamwe chete yaa hazvigonisve. Eh. Ikaendawo kamwe chete dzimwe dzinoenda kamwe chete Eh. imwe inozomboti haa ndanyarara hangu ndazvinzwa yozonyangirazve. Eh, ndizvainoita. Saka inoda kupota ichinzwi mwana achiramba achishandwa mwana achiramba achishandwa Eh. kusvika haa yati aiwa ndapera pano. Izvo. Ko mwana wacho zvaanongogara akadoti muzii. Nhaiwe ningiwe anzani Frank. Ndichazvitangira. Kuda kwangu kuziva mazita evanhu. Oh, zvakaoma. Anzani kumuzu. Ah. Zvitangire. Isibongo Hazvidaidziki pezvo. Baba koZuze basebenzisa uFrank ibizo likakhulu wabo futhi. Hayi isibongo. Baba koSibani Shumba. Abashumba. Unoziona maziso aya. Era shumba kune shumba inonyara kutarisa vanhu. Kudai oh, kutarisa Ungabona vanhu. ekhangela so. Kuyabe kuseduze ukuthi umoya wakhona uyacatsha nje ukhuluma kachangamira. But siphuma phandle khona yasusithi mina untsheleni. Unjeli ukuthi asisuke la asambeni. Hanzi kwacho changamire kachenjere zvainoitwa kutoda kutovanda pamberi penyu panapa. Asi kana wabuda panze panenge kuti nava mamishaurire handei. Eh. Vakungwarisa. Ko handiti murume kana iri mikono kainosvikawo pane imwe mikono. Ndozvandakatomirirawo pano kuti ha mikono kai kaisvikawo pane imwe chinyi mikono. Nekuti nhasi kungobuda panze apa kapa kungozvinzwa izvozvo ndakagara panapa. Sori kwasori. Inonzi sori kwasori iyoyo. Inonzi sori kwasori chaiko chaiko. Ndatoka ndagadzirira kare kare panze ipapo. Nanji ndakanzwa nezuro kuti pandakapedza nemi matare muno ndakanzwa kuti pakaitika zvimwe zvinhu panze apa. Ndikanzwa kuti makarohwa panze apa. Saka aiwa nhasi ngauye vaite futi zviya zvavakaita nezuro zviya zviya. Ngauye vaite. Kana panze pacho ipapa apa ngauye vaite sei? Vaite. Ehe. Musha nemusha une zvawo. Ngauye vaite panze ipapa zvavakaita futi nezuro. Nezuro ndaa ndakawandirwa nevanhu. Ndakangoti aiwa matare zvaapera imbodonigarai panze. Zvino vakabva vati aiwa tavana pakanaka paugare. Havana kuziva kuti aa mangwana ndichabatiwa mutsipa. Nhasi ndovabata mutsipa. Svondo rese ndichivabata mutsipa. Kana mwedzi wese ndichibata mutsipa chete kuti mba. Amene kuna sekuru nezuro ndivo vakataura navo vaiti chii sekuru? Pamusoro changamire, mhepo payakauya yakataura mashoko ekuti e, ndakaurayiwa nehama dzangu uyezve e, muchembere ava e, vakanzi vane nhumbi e, yemufi saka mhepo iye yakataura ikati ndiri kuda nhumbi kumukadzi wangu nganditaurire kune nhumbi yangu kuti iripi uyezve kumarinda kune mhiko dzakaiswa dzakatarwa ikoko nani yakaramba kutaura mazita uyezve yakaramba kutaura zvimiro zvevanhu vacho kuna kuti vakaita sei uye kuti vari kupi yakaramba zvekare kutaura chayakazogona zvekare kutaura ndechekuti e, iyo yatiza kwayanga yakasungirirwa ndokuuya saka pandikaramba ndichiramba ndichida kuibvunzisisa saka ndobva yati aiwa ndakutoonekwa vanhu vaiva vabata shamu ndokuenda kwayakaita nekutanga kuchema saka nhai vedu nhumbi iri kupi iri kutsvakwa iyi ah nhumbi inini nhumbi ndengo idzi dzatakapiwa nabamkuru dzakagovewa ipapo because pavakashaika vakandifonera kuti kana muchitouya musatosiya nhumbi dzabamnini nokuti hakuna munhu anozouya bulawayo nhumbi kwete nhumbi dzakawanda ah, nhumbi nanhinini muwardrobe ndine sheti one chete saka isi nhumbi mhm. ndosaka ndiri kuti imi mukutaura zvenhumbi dzakawanda hanzi nhumbi zviireva kuti imwe chete iripi eh, ndinayo kumba bulawayo sheti chii saka mhepo yaiti nhumbi yanzi iri kudiwa hanzi chii panhumbi apo vakangoti nhumbi iyoyo ndiri kuida eh, mudzimai wangu ari kuziva kwairi nhumbi iyoyo handiti yadzoka kwamuri my friend eh. nhumbi munayo ka eh, ndine sheti one sei muinayo inhumbi dzakagovewo munomu kune hamacho ndobva ndanzi idzi ndedzevana saka iyi hembe yanga ichiri nyuwani ikati a kungoti tsakatike one of them uchadi uchaipfeka ee ndinayo mamwe matisheti akatorwa neuyu hayi tazvinzwa dzamakapa vamwe idzi toda tichingori paiyoyo chete yakatorwa nemufi nemhepo hayi ndinayo muri kuti imimi makaichengeta nekuti yanga iri nyowani maiidawo nekuti inyowani semarasikirwa nemumwe wenyu muchiti munozopa vana pamberi apo hapana zvenyu zvamakaita panhumbi iyi hayi hayi handina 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 sekuru handiti hayi handina Ah, kungobvunza isusu tiri kubvunza ana changamira havabvunze nduma chavo kuona chete isu semubvunzo chete tinoda kunzwa zvakamira sei asi ha saka maitarisira kuti nhumbi iyi muchaipana ah, ivava ndogara ndichivaudza kuti vanoifunani uyu haadi uyu ndiye angatora uyu hembe dzababa haadi ari kuramba uyu uyu ndiye angatora saka muri kutaura kuti imimi nhumbi dzemurume idzi dzakakoiwa ehe zvamuri kutaura ehe munoziva here kuti makatadza e handizivi sichangamira munhu apondwa munhu azviuraya hapana nhumbi dzake dzinokoiwa zvese anovigwa nazvo nekuti munenge muchitora mweya wemufi kuisa mumusha kuti uzonetsa mangwana hama dzakagovewa dzakatowaridzwa panze ah. vakanonga ah. vanasahwira vachiti kunetseka mahara pano ningi ningi vachipiwa tiri kunetseka mahara panapa mweya iwoyo unofanira kuzorora pakauya chitunha chakaiswa kupi tichibva kumochari uchibva chakarara mumba mani kumba kwavo kwanobara muhighfields oh. kenan idai chakaiswa saturday chikanochengetwa kuma na 12 sunday na 12 hayo takubvunza kuti chakabva kupi chichienda kupi ndopanga paida mhinduro chete ipapo chakabva kunyaradzo chichienda kukenan apa chikarara mumba wakomana hakuna mufi akapondwa Anorara mumba. Nyakuzviuraya ega anorara mumba. Zvino kuti kuzviuraya wega kwakasiyana. Mumwe anomwa chefu, mumwe anozvisungirira, mumwe anopondwa. Iyo nyaya dzekupondwa kwevanhu kaidzi ndinezvo nokuti ndinhazi futi baba vekunzi vakashaikwa. Saka aya mazuva matatu nenyaya idzodzi idzi. Hakuna zvinhu zvii zvakaita saizvozvo. Kanhu kake kese kaainzi kake ndekake. Anovigwa nako. Chitunha ichocho chichibva kwamunozvibvisa zvemazuva ano zvenyu zvikati taingoti munhu akafamba taibva tanodini tinofuchira. Kwamunozvibvisa ikoko kuya achingosvika anopfuurira kumakuwa kungofamba kungopfuura nenzira yepamba kudai. Apinde mumba. Achienda kumakuwa. Madi. Haapinde mumba kana afa nenzira idzodzo. Kana kuri kuti matofamba kuri huri usiku kuri kure eh. mukasvika mumusha anorara panze kunze kweyadhi ndokwanochemerwa ikoko. Ndezvandaiziva but kuno uku handina ndisina voice vaiita ivo. Aiwa imi hamusi mhosva iyo. Eh. Aiwa vari kutotaura dare haasi kudzidzisa kana imimi chete eh. nekuti mangotaura maitikiro azvakaita. Changamire vakutongotaura havana kunangana nemi. Vatanga vane vamwe vasiri pano. Aiwa. Kuti mwana haasi wenyu akafa. Hamusiri munomutonga. Imi muripo pakuchema murume wenyu. Munozoiwana kupi simba rekutonga imi? Muchema murume wenyu. Takutoti ndimi makachaka. Kana makutonga imi ipapa. Handizvo? Uye musina nesimba racho. Ende uyezve mwana wemumwe mwana wechii wemumwe. Asi tiri kutaura hedu pamutemo wechivanhu. Kuti vamafiro akaita murume wenyu hakuna chinogoiwa uyezve harari mumba. Kukasviba moto wacho chaiwo unoveserwa kunze kwemusha uko kwete pamba. Kwete kumuradzika mumba nekuti muri kusiya bvuri rake pai mumba rekuti mangwana mhuri dzinotanga kutambura kati kune anofa futi nemafiro iwayo. Ndizvozvo. Apa pakatokanganisika. Eh, nemhepo ikabuda inotaura sezvamataura changamire. Iri kuti ndakatumwa kuti ndizotora uyu. Kuti ndiwane kuzorora. Pakatokanganisika apa. Zvekuti ndichakuudzai kuti munoita sei. Pakaresveka. Hakuna nhumbi dzemufa akadaro dzinonzi dzinopfekwa. Hakuna. Afa neurwere ehe. Eh, afa netsaona ehe. Handizvo? Chero afa asina kurwara ehe. Mafiro aya aya ndoatiri kuramba pano aya. Movha matora nhumbi dziya motanga kugovera muwana. Madzosa mweya uya bvuri riya pamusha ndoparasara. Nekuti handingaende ndega. Ndoenda nevamwe. Ndipo nedzimweni dzenguva ehe ushereketwa hunenge huripo hunenge huchiitwa mudzinza rangu. Asi nedzimweni dzenguva futi haatami kamumusha make. Makatomupinza mumusha haatami. Anotama achiende. Saka akaona zvichinetsa zvokunetsa vamwe vanhu anonetsa futi nevana vake. Ivo kana vachindifonera inini ndakadai sekuru ndine dambudziko. Ndinobvuma yes ndakura. Asi wo shamwari ndinofanira kuita wo shamwari. Ah, shamwari muchaita shamwari. Makadzvamisa sei pakavigwa munhu? Regai titobvunza. Ah, sekuru ini kwangungovigwa munhu ndasingaverengwi. Ndakangomirawo. Kwema musina hama dzenyu here? Dzadziriko. Hama dzenyu hadzizivi chivanhu here kuti murume paanofa kati mukadzi paanofa kuti uzoroora zvakare panoitwa sei? Ah, havana kutaura. Kana kuti mhepo yemufi isakuteererai panoitwa chishona chinoitwa. Havana kuita neukama hwangu tichitobva kumakuva vaitomhanyisa kuti nguva nguva vachipinda mukombi vachitoenda. Ah, kwete muchitobva kumakuva zvinotoitwa asati aradzikwa. Asi avigwa muri makuva pasina makatosvika asati abudzirwa. Eh. Ah, ah, ndakangoenda nechitunha. Eh, ndizvozvo. Eh, ndizvozvo. Achida kudii? Kunofutsirwa. Makatoenda ipapo. Aida kunofutsirwa. Eh, ini ndikanogariswa somewhere, handina kuswedera padhuze. Alright. Chikaranga chimwe ichi chakazoitwa here chimwe chacho chinozoitwa ichi? Aya, hapana chikaranga chakaitwa. Hapana. Ava regai baba ivavo varondana nemhuri dzavo. Ah, vangatadzeni? Hapana. Ende kana ari munhu anotoshereketa chaizvo anogona kubata tsotso dzake kuti iwe usandinetsa vamba mangu. Enda unonetsa mukadzi wako nemhuri dzako. Eh, because vavo mudhara vokuchitungisa vanongu va baba mukuru unokufona esiti mainini eh, kana makuda kuroorwa mondiudza ndoseka ndoti makandiitei zvikanzi ah, hapana ndati ndikuudze kuti kana wakuda kuroorwa undiudze ndati ah, Vombofona mumwe musi ndiye akagara mumba ndichibukira TV. Voti murume iye ari kutaura mumba ndiyani? Ndoti ndenge ndine uyu. Most of time ndenge ndine uyu. Ndoti hapana murume. Vanenge vane uyu mwana. Eh, handina murume ndiri kutoona chi TV. Zvikanzi ah mainini handisi kufara ini. Handisi kufara. Bamukuru vacho vacho vari kuchengera ava. Uya ane izwi rakakura ka. Mamunzwa vanga achitaura. Eh, eh. Zvokuti munhu akamunzwa achitaura asingazivi kuti kamwana aka eh. anoti "Ehe, Anenge imimi ka. ehe." Munzi "Ah, kura Eh, apa mwana mudiki eh, ane izwi rakakura. eh. Zvino imimi mbuya munoziva kuti inyaya yekuti pamwe mamusina nguva yacho. Eh, Zvese zvakatopotseka izvi. eh, Ende hamuroorwi ba. eh, Kuroorwa hamuroorwi. eh, Hanzi pa sezvakaitika izvi zvakatokanganisika. eh. Kuroorwa kwenyu kutonetsa kana zvakafamba sekudaro. Hamuroorwi nekuti munenge muchine bvuri remurume wenyu. Nokuti mumvuri wemurume wenyu ichokuteerera imimi. Eh. Saka unenge uchichengera kuti muchiri mudzimai wake. Ah, Hamuna tauya kuparadzanisa. kuzochemera kwamuri changara. Chikaranga chakaitwa hapana. Saka kwakutotanga kuti titaurirane nemumbarume kuti aiwazve. Iwe wakadini? Eh, Eh, pane maitirwo azvinozoitwa. Asi zvaifanira kunge zvakangoitwa musi upi? Iwoyo. Hanzi kana munhu Mukadzi wake aifanira kunge akaparadzana akangoigwa naye musi iwoyo muchisara kurutivi. eh, Zvino mukadzi wake haana kuigwa naye. eh. Mukadzi wake akatodzokera uko. Akasara Asina naye. kuigwa naye. Pane chivanhu chinoitwa kacho kuti anoigwa nemukadzi wake munozviziva kaimati Eh. anoigwa nemukadzi wake apa. Iye apa mukadzi wake apa. Zvino mukadzi wake haapa. Ari kutevera hwemaupe hwemukadzi wake Eh. waanoziva. Havatouyi kana kuhope baba. Vanouya, Havauyi. vanouya. Mataura pachidimbu zvapera. Eh. Une mhuri. Eh, Hanzi mataura zvakadaro zvapera nokuti Mune pane vana. mune vana pamuri panapa. Eh, Havaregedzi hazviiti kana pasina kuitwa chivanhu ichocho. Anouya chete. Pane chikaranga chinoitwa kana munhu apara nenzira iyoyo. Kana chisina kuitwa munhu aramba achiuya kwamuri. Yeah, ndiri kuzviona because even pandenge ndiri vanhu vanongondivenga venga zvisingasvarikani asi ndokubvunza munhu kuti ndakutadzirei oti ungakhulumi lana Usataure neni. eh asi ndisina chandatadza Eh, asi hake mukadzi wake anouya zvake. Mukadzi wake yeah haichokwadi haichokwadi anouya. haichokwadi Kangosviba badza anouya kumba sevarume vese vakabva kubasa uyu vodzoka uyu badza. uyu ndiye akambomuona chifizi mumhepo uyu ari pastofu achibika akabuda achimhanya mama nakudhedhi nakudhedhi Baba avo, baba avo. ufungumbamba Baba vada kundibata. Hanzi uyu rimwe zuva ndiye akaona mvuri kuva akasvika akarovera pastofu kuti abatewe Ndiani akarovera? Hanzi baba Kuti hanzi baba mvuri vacho. wakuba vacho wakauya vachivaona vachibika pane chinobikirwa. Mumba munobikirwa. Saka uyu mwana wabuda achimhanya achienda kuna achiti ndaona baba ndaona baba. Asi uyu achitsanangura hanzi pakuda kubata kwaita vakasvika inge vaida kumubata so vakabva kupotsa kumubata achibva anodhumira pane chinobikirwa. Eh, asi dhoo ranga rakavharwa asi vakapinda anzi vakapinda nekudhoo uyu ndiye anoona zvakawanda khuluma ngesindebele khululekile Asi kasise igorwe. esikolo um nguyisicini Igorwe. um Eh, ndiyokupedzisira. khuluma ukuthi ubonani esikolo sidinga ukusila lapha ukuthi la uphile ube lempilo enhle Asi iye anotozviziva kuti anorwara. um uyakhuluma iyamvuka uyakhuluma Aiwa, kuti iye anorwara. um Anozviziva. um Alright. iyakwazi Ipa mamwe electronic kuruma sizvo. Kuya kuhamba. Uyakubonani Frank uyakubonani Hmm? Ah, siyana naye. Hatingaswironiswa nemurwere. Tinomusiyira kuna sekuru. Eh, ha. Siya akadaro. Chake kuda kupona chete. Saka ipapa ari kutobvunzwa imi chitaura ipapa. Zvimwe Kana ari kubvunza mfana wako mfana. Akumbuze. Frank lo. Unoita usoro la. Usikole ubona. Eh? Ungakubuzi kube kuhambe njani manje Ai imi nyararai tete ndingataura. Ationa zvaita mazuva ake imi nyararai. Imi tati nyararai. Buza wena, buza wena, ita ku- Eh? Usikole ubona. Ungabuzi ukuthi ngoba. Nomna wami phela. Esikole ubonani? Khulumela phezulu Frank. Frank. Thina sifuna ukuzwa phela. Frank. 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 Unokumana iminyararai. Frank. Frank. Uthe sikole ubona. Batshele phela idea sitshela phela ukukhanya ebusuku. Yeah. Frank. Frank. Khuluma phela. Uzama ukuzona. Frank. Frank lo. Khuluma phela mtshana sisizwe sibe losizo phela thina silande konoko mtshana wami. Khuluma phela sizwe. Sizodinga usizo lapha. Ukubuya lapha sigada ibhasi isuke obulawayo sizodinga usizo Frank. So sicela ukhulume phela ohlangana lakho usesikolo. Frankie. Frank. Frankie. Khuluma phela mtshana. Mama sabani kahle. Ah, uyangishaya kade lechazwa Frank, Frank. Frankie. Khuluma mtshana wami phela. Sosiswa phela mtshana. Khuluma. Achiri Frank here abhodza angonzwa kuti. Eh? Amai nyararai. Frankie. Teererai zvinenge zvataurika. Frankie. Khuluma phela mtshana kamalume sisi. Ngavataure Khuluma Achiri sizwe Frank here mtshana. yamhepo. Ndimakataura naye. Gara kare kare. Ndomuriwo yakaita Ndiko nezuro. kuuya kwayo. Inouya seizvozvizvi. So kana yakuya izvozvo yakutsvaga kuti ibate upi. Yani ma Ayo taurai naye. Frankie, khuluma phela mtshana wami. Ukugada ibhasi mtshana uthi sizosizwa kokhulu ngapha. Ushumba. Khuluma phela mtshana kamalume. Umalume uyakuthanda so sicela ukhulume phela ukuthi sikusise ngani mtshana wami. Frank. Ngiyakuthanda mtshana wami khuluma. Frank. Tsutsu. Ya, sisiri. Zvatosiyana. Frank, Ngavangouya ivo vacho tivaone ivo. khuluma phela. Sithola usizo ngapha. Khuluma phela sizwe ukuthi uhambani. Ngataura zvovhunduka. Frank. Frank, Chitaurai tasvika kuno. Taura nhuna dzako. Hasha hadzibatsiri. Hasha. Hadzibatsiri hasha. Hey, wena mfana, hlala phansi. Hey. Hey. Kuita kurara pasi saka namamatorwa. Hayi, hayi, hayi. Hayi, hayi ungasiya vanhu. Usarove vanhu. Vari kushaika. Usarove vanhu. Usarove vanhu. Usarove vanhu. Usarove vanhu. Gara pasi utaure. Hayi usarove vanhu. Gara pasi utaure. Gara pasi utaure. Mire musiye. Musiye. Hey, hey, hey. Usarove vanhu. Shumba, hlala pasi. Hlala pasi Shumba. Ungashiya vanhu. Shumba usarove vanhu. Gara pasi. Gara pasi. Shumba gara pasi. Hey, hey, mira, mira, mira. Ah, mufi. Gara pasi. Gara pasi. Shumba. Gara pasi. Gara pasi Shumba. Hayi, unga unga usarove vanhu. Gara pasi. Ah ah, nyara, gara pasi. Shumba gara pasi. thulanini anti. Taura. Taura Shumba. Taura. Wangu une shungu, chigara pasi taura shungu. Gara pasi taura shungu dzangu. Iwe bvunza kuti shungu dzako ndedzei. Tilawa lakho ngolwani. Hayi, eh mubvunze. Ulawa lakho ngolwani. Eh gara pasi. Hayi usamurove. Gara pasi. Ulawa lakho ngolwani. Gara pasi. Vakauya vachiponda Gara pasi vanhu. usanyushiro vanhu. Taura. Haya mubate asarove vanhu. Usarove vanhu. Taura shungu dzako. Taurai. Ulawa lakho ngolwani. Tauya kuzokubatsirai. Tauya kuzokubatsirai pano. Taura. Tauya kuzokubatsirai shungu hadzibatsiri. Eh, batei munhu aye. Hasha Taura ngolwani. Shumba, hadzibatsiri. taura. Tauya kuzokubatsirai pano. Taura. Kuti muzobatsirwa. Batsire mwana. Let us tell now Frank enza so do. Gara pasi. Put it pasi. You. But it was whatever. Say, I know, do I see him? Saka muri panguva yakaoma. Hayi. Taurai tizwe. Saka namangu autorohwa Gara pasi. Taurai tihwe problem Ah, tichii. gara pasi. Usaruse wangu. Gara pasi. Gara pasi. Gara pasi. Taura nyaya dzako dzikukunetsa iwe. Wakagara pasi zvakanaka. Gara pasi utaure nyaya dzako. Usaite shungu Haikona dzokurwisa vanhu. kurwisa vanhu baiwe. Havana mhosva newe vasati vakakuuraya. Taura zvaunoti zviitwe iwe. Iwe enda unorwa kwawakatadzirwa. Taura nyaya dzako tikubatsire. Tokubatsira nyaya dzako. Ndozvatatokudaidzira kuti tikubatsire nyaya dzako kuti toitwa sei. Pane kungoti unorwisa vanhu badzi uchirova vanhu badzi. Ava ndivo vakakuuraya here havasiri? Nemwana wevanhu muchauraya mukapara ngozi. Uyu muroora uyu. Haarohwe. Munopara ngozi mumusha mevanhu moita sei ngozi dzacho Irwai dzoita pashi yenyu padzinza renyu. Mubvunze. Ndiwani? Iwe. Ndati ndiwani? Tobetsera sei kuti zvipere zvese izvi? Tiudzeka tobetsera sei kuti zvipere? Shungu hadzibatsiri. Shungu hadzibatsiri. Tatone makore ekutambudzika. Frank adzidze zvakanaka kuchikoro. Anogara achichema. Hapana zvakanaka zviri kutoitika. Ungori marwadzo chete everyday. Taura chii nesu tese tigare zvakanaka. Kuti muti nesu tigare zvakanaka. Nesu futi tigare zvakanaka kumba uku. Imi munenge chiziva vese vakakutadzirai. Tungochemawo semimi machemero atakaita kuti takashaya mundani. Hapana zvataita Iyo ngozi yacho yakapusa inosiya kuzoedza mwana wako. Panzvimbo yekuti iende kune vanhu vacho vakamuuraya iye. Eh, vakati ngainitse vana vacho vakuiparutsira ikoko mani. Unobvunza ndiwe unobvunza zvinyaya. Taurai katinzwe kuti tikuwane rubatsiro tikubatsirei sepai patakaenda kuguva renyu mati director tiende kuguva renyu. So tokumbira kuti mutitaure mutiudze zvakanaka ka kuti mubatsirike panapa vana vari kutambura. Mwana haasi kuenda kuchikoro haasi kudzidza. So tokumbira kuti mutaure mutiudze kuti pari kudiwa chii tikubatsirei. Nhasi muri mudare raShumba. Taurai katinzwe. Moudza Shumba, Mutsai Shumba ndauya, musoro, mutaure mhuri yangu sezvazviri. yatambudzika, Shumba ndauya, mhuri yangu yatambudzika. Takumbira. Ndini nhingi, vabatsirewo soso, ndiri kukanganiswa upenyu hwangu kwandiri uku, ndizorore nana nhingi nana nhingi, movabatsira. Mutsai musoro mutaure. Muri kubatsirira vana venyu vatambura kumba kwakusi kugarika. Nekuda kwemhepo dzavari kusangana nadzo. Vabatsireiwo. Haiwe taura iwewe. Taura zvaita nezuro vataure. Eh, naisa wewe. Ndini ndikambotaura newe nezuro ka. Saka kana wauya kachi ngatichikurukurai. Zuro kapaya wakati aiwa chengetedzai kamwana. Mwana uda kuti arapwe. Ukataura kakuti kune mhiko dzakaiswa kumakuva. Ngatichikurukurai kana isawira. Toziva ka kuti tochengetedza sei mwana wacho. Ko nhasi wauya une uturu sei? Nezuro pauya wakamboti aiwa zvekurova handicharovi ndikauya. Manje apa nhasi wauya une hasha wakusi kutanga futi kurova vanhu. Apa maasiri futi. Yachinja connect yavo. Saka ndiyo kaba munhu wangu. Aiwa, hatina kumbomubaba. Saka chikurukura ka mashoko kawaitaura Ngatitandarika tichitaura. Naisa wira. Hauya ndoda iwewe. Ko nhasi sei wauya? Ko sei wauya wakadaro? Ko sei nhasi wazouyawo nehasha asi nezuro wakavimbisa kuti aiwa hausi kuuya nehasha nhasi? Ukati mhuri dzako hauchadzirove. Uyezve mhuri dzake toda kuziva kuti ari kudziroverei. Nhai Sahwira. Chiita ko chindipindurawo ka nhai Sahwira tione kuti tozvifambisa sei. Ndati ndiwe waba munhu wangu. Eh, aiwa ndini ndinaye. Ndini ndinaye zvangu pano. Matare masekuru Shumba. Handigoni. Eh, ina ndingakugonesa kwangu kwati toita seko nhai Sahwira. Chandibvunze. Aiwa kandoramba kandichikubvunza kana nhai Sahwira. Handiti paye nezuro takambotaura tese. Handisi shamwari yako. Saka wati mhuri yako yoita sei? Uri unouyirei uchiskorwa mhuri idzi? Chandibvunze. Ngatikurukurei. Saka toita zvipi zvamuri kuda here imimi ngatoita zvipi? Katoita zvatinoda isusu. Kati hambokupai nguva ka yekuti taurai zvamunoda kuitirwa. Toita zvipi? Muri kuda zvikuitirwa zvipi? Tizive. Hasha ndidzo dzinobatsiridza dambudziko. Kana kuchema kuseiko kunoita kuti dambudziko ripere, kwete. Eh, nhai sahwira. Taura apa tifambe nenguva isu tizive kuti uri kudei apa. Panoswera uchirova vana nevaroora unenge uchivaroverei? Ndovakakuuraya. Kwawakafira ikoko uri kumabasa ako uri kudii kuenda ikoko? Akakutendeudza kuti udzoke pavana vako wodai ndiyani iwe? Wasingagoni kutaura kuti ndakaudzwa nanhingi iwe. Akakutendeudza kuti uye uzonetsa vana vako ndiyani? Ndiyani akakutendeudza iwe? Chipindura ka mashoko kaya uri kubvunzwa kaya. Utaura kuti dzimba dzese hadzifiwi here idzi? Tikuda Hadzifiwi dzimba dzese idzodzo. Danaro. Handigoni. Ndati iwe vakakutendeudza kuti uye uzonetsa vana ndiyani? Chandibvunze. Ndotokubvunza kaini. Senge inini neni inini manjika. Uchazviona hako. Uchazviona hako. Hanzi ndikuda nharo. Achazviona hake mushe mushe. Nharo dzake idzi dzachapedzera Nharo dzinenge dzave dzei zvino manje? Dzichakunetsa nharo idzodzo. Dzausiri kuda kubatsirika. Nharo dzinenge dzave kumba chii nhai changamire? Hmm? Dzinovaka chii nharo mukange muinadzo? Uyezve nharo dzamuita muri kurwira chakanaka here kana chakaipa? Dzinovaka chii? Dzinovaka chii nharo nei asahwira Kuti vashuwa? ndakamutadzirei. Kana pane ari pano vese pane wanga muchirwisana navo taurai mhosva yeumwe neumwe kana achiripa oripa kana achikumba ruregerero kumbira ruregerero mhosva yeumwe neumwe ari panapa ndeipi kana nedze vasipo dzitaurei tamira kunzwa kwamuri Ko nhai Sawira, chinzwa ka iro vara nhasi uno. Handi wakabvunza zvenhumbi paya nezuro. Nhumbi kwanzi haranga yenyu inayo mudzimai wako. Inini ndabvunza chinhu chenhumbi. Asiri. Eh. Ndabvunza chinhu chenhumbi. Ndakuudza kuti iwe waba munhu wangu nezuro. Ukamubvunza zvinhu zvako. Taura zvawakabvunza nezuro chakunzi waba munhu nezuro taura taura ndiuza pawataura ukagumira zve. Right. Eh, nhai Sawira, ko iwe ndiwani? Sandibvunze. Taura ukasiti taura pamabiro akaita zvakataura nezvokuzviziva. Taura Shamwari, kana tike padare. Eh, Sawira. Munhu wako ndakamubaka nezuro kakauya. Akasvikotaura zvamakamuita kana kuti zvamunoita mabasa munoita muri vatatu. Akati iye, imimi muri kuda kuti muuraye munhu wamakagara uyu ndokuti muzokwanisa kuzorora Ropa rangu. Eh? Tinoita zvinhu zvedu paropa redu. Aiwa asamuite ka zvinhu zvenyu ka paropa renyu muchida kuuraya mwana. Ropa redu. Munoda kumuurayirei? Mai vake vakazvara. Isusu takuita zvinhu zvedu. Eh. Takadura. Takatora mwana wedu Mawini Frank. Izvezvi takutora Frank Frank. Tikatora Frank Frank tapedza. Oh, saka imimi muri vabereki? Tandibvunze kuti ndiyani. Handiti mati makatora mwana wenyu Mawini. eh. Iye kamukuru saka pamakuda kamuzukuru. Eh, tikatora muzukuru wedu takuenda tadzoki. Tapedza. Munowana chipo nezvamukuita. Yotseka uzi mwana wedu. Handizi chii? Uzi mwana wedu imbwa yemunhu. Tseka. Pakuti chii? Tseka. Kuti nautizai Harare. Zvoti nautizai. Mwana ndikurova. Ngandirova hazvina basa nditaura chokwadi ndautizai. Hazvina basa. Ai maindira utsinye. Hazvina basa. Maindira utsinye. Zvii zvamakawana manje? Uri mbwa yemunhu. Hazvina basa. Chii zvamakawana? Hazvina basa. Ndati zvamakawana chii? Mwana wedu Frank Frank. Hazwenyu. Chaona. Chaona. Bvunzana naasabira wako shamwari. Nhai sahwira. Saka ko ko munhu wangu andakamba nezuro komamisa kupi nhasi? Uya. Eh. Mwana friend nhasi awa asi kuuya. Manje ndandine mashoko naye kaini. Haasi kuuya mamisa kupi? Zvandibvunza tari kupi? Nhasi haasi kuuya. Chete chete. Ko imimi vachona ndimani? Tandibvunze. Ndikuda kuziva kuti imimi ndimani uye makamuisepi? Tandibvunze. Manje tobatsirana sei? Yoziva kuti tandibvunze. Muri vangani? Aiwa kubvunza akatirege kakubvunza. Muri vangani? Ndiwe Francis kana kuti ndiwe Sakanya Kana Stella. kana Iwe Stella. nyarare. Ani ini? Iwewe. Ani? Iwe nyarara. Andiani iye unofanira kunyarara? Iwewe. Ndini mai vemwana wamakagarira iyeye. Usati wamborohwa. Ah. Munorova muroora here? Akuti azere chiwe. Kuberekerai vana futi mhosva. Anodherera murwara. Aita sei? Chamurova. Anodherera aita sei? Aita sei? Chamurova. Dherera zvekuti auya nemwana kuzorapisa mwana. Munyari imi. Aita sei? Saka muri kuti anofara achiona vana vake vachidai. Zvisazvoda kwenyiko kova. Tirambokuonai nhasi munenge mune mbiri chaizvo. Vane mbiri ava shumba. Ngamajaira imi magara nazvo kaizvo. Todii? Haungatizi mwana wakabereka. Bvunza kana iwewe zvatozvindikuzviona. Utuzi, utitete. Eh, nhai sahwira. Uchiripe? Mawinei. Tete vaita Frank. Mawini. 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 Eh, Mawini. Nhai sahwira. Nhai sahwira. Mawini. Te. Ndakuudza kuti baba vako nhasi havazi kuuya. Iwe ndimi ani? Tseki chandibvunze. Ndinobvunza ka. Hasha hadzibatsirizve. Svike iwewe. Iwe ndichakurova ndikuuraye. Uchirova ini? Chandibvunze. Ina ina ndakukama nemi. Muri kungopindidza ngozi musha menyu. Ina ndakukama nemi. Chamunondiurayira chii? Tseke. Ini ndiri kuzvita. Sa ini muti ndirimbwa, ndirimbwa pakuti chii? Chokwadi musatanyoko. Ndiwe kuno chokwadi. Vanhu ndiwe kuno. Ndati. Ndiwe mudzimba wezvo chokwadi. Ishona chairo. Ko imi uri kutitukirei nhaiwe? Ndakutadzisai. Mwana akakurira Saka mumabhera imi akapiwa munondiroyere chii muchitumira chinhu chenyu kwandiri? Kuti chiite chee chinhu checho ndifambe nezvinhu zvenyu ini. Chandibvunze. Ndokubvunza zve. Handi wati ndini ndokudherera. Iwo ndiwo mbonzani Usati wamborohwa. nani? Nhasi zvinoperera pano pana sekuru Shumba. Kuitaika muchazvinzwisisa. Nhasi zvinoperera pano padare. Tiri padare rasekuru Shumba. Zvinosara pano nhasi. Zvako zvokubhaunza bhaunza izvi nhasi hakuna. Ndanzwa nokurohwa uchizviitisa. Imi muchiita zvakanaka muchibudirira vana vanyachidla bhekoni. Vadriver maGD6 uku. Isi tisina kana chatinacho. Ndizvo zvaunoda. Iwe woshandisa hasha. Asi wakamboenda kuhondo. Aunyari wakarombera mwana wako. Taura zve. Chero kanyara uzinzwa. Nhai sahwira, wakuramba wakanyarara sei? Chitoda mahwindi Ngatiteka pano tichitaura tichikurukura. Iwe uchitaurawo zvako zvauri kuda. Kana iri ngozi yakaparwa yoripwa. Kana Kana uri paine uroyi. zvinhu zvakakanganiswa zvogadziriswa. Kana riri dare repamusha rouroyi ngaritaure rigadziriswe. Yeah. Maybe makapiwawo musingazivi. Ah, iwe. Tibatsirane. Kurwa hakubatsiri uku. Hazvitombobatsiri chinhu. Asi taurai zvamuri kuda kuti zviitwe pamwana zvipere. Ini handisi chandakatadza. Taurai. Ko achandizive nhai sahwira. Ndakamutadzireiko nhai sekuru vana ava? Ani? Ini. Ndozvatiri kubvunza kuti wakatadzei. Ah! Imhepo dzinenge dzapandutswa dziya. Taurai tinzwe kuti mutiraire sezvatakaita patakaenda paguva paya paya mukatiudza kuti paitiwe so noti pane chakati paya. So taurai sekutaura kwenyu pamakaita paya. Ndizamai yako check. Hazvina basa hazisi hama yenyu asi ndiri kutobatsira hama yenyu mwana wenyu ndini ndiri kutokubatsirai. Nevaroora muri kutuka munyarimi. Zama yako. Saka taura nehama yako iyu Sam aripo pano handi hama yako. Check. Sam Ndiripo wani, ndini hama yako. Taura. Chakubvunze. Anoda zahazi hama yako. Hama yako akubvunza. Eh, handisi hama yako asi ndikuzama kubatsira hama Ko yako. utsinye wenyu ubenefita chiiko neutsinye wenyu? Check. Shata. Nayo yesahwira. Shata semai vako. Eh, hazvina basa. Mai vake vakashata asi vakakuberekerai vana vamakunetsa nhasi. Kushata kwacho kuri papi kwemuroora? Kuri papi? Munoda shamhu imi mudhara imi. Sakanya chikuda kuziya. Ndisakanya uyu. Ndiyo wakadhara ino kwai. Eh. Kasakanya. Kasakanya. Kusora kasviba uchitinokukanika mudhudhudhu Chinyepa. chinyepa. Vanzi eh chi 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 chi. Kukotama kwacho kugara kwacho kukotama kutsikitsira pasi kudai. Kuratidza kuti kadhara chaiko chaiko. Eh, utsinye. Ita kadhara kekuda kurwa nevaroora nevana. Apa uda kuita kushaisa mukadzi zuze for imba yake. Tuzi yake. Frank muda mudhuri. Amunyari mudhuri. Chii? Mudhuri Mudhuri. unofa chaisiyawo imba iyoyo. Mudhuri. Ah, ah, iwe usandirume. Mudhuri. Akurumiwa. Unoruma? Iwe, iwe, iwe. Dzikama. Mudhuri. Dzikama. Dzikama. Wamboita musoja Dzikama. waya asina mboyi usina mbotenga yako imba. Dzikama. Dau ndiyo shungu dzemba. Dzikama. Asina mboicha yako imba. Dzikama. Unokwara dzikama. Garisika. Dzikama usarwisika. Hauna simbe dzikama. Vana chauya nazvo. Dzikama. Saka iwe wambowireiko nhai sahwira iwe usikuda kutaura. Vakulaita iye mawini. Shumba. Hachakuenda izvozvo. Chekwakuenda icho kutanga. Chaenda. Chakudzoka chacho. Kuenda kwacho kugwina kudai. Eh. Munhu akufa. Eh. Aizvowauya mahwini. Izvo zvikauya mudhara. Ndinofanira kuteera. Kana usina kuvhara handichaita nhasi avo. Frankie. Frankie. Kade ubonani mntanami? Eh? Kade ubona bani? Eh? Ubone bani? Frank. Taura isekuru zvama. Vuka phela mchana wamsikolo. Saura wenyu. Mchana. Songo Frank. Frank, Frank. Ah, kunjani? Vuka phela sikolo. Vuka mbone mchana. Vuka mbo. Vuka mbone mchana wamani. Kuyaphela. Kuti neshota chii hapana. Ndoenda Unosarai. kana. Yeah. Unaye? Yeah. Kuti hausi anenge uchifara. Aya. Ah, 3 days dzese. Ha? Ah, 3 days dzese hazviiti. Kwazona kusvika pakuudza amai changamire. Kuudza amai kuti. Eh, kuti amai haa une zvikuita. Eh? Aiwa, nezira iro panenge paipa. Kuudza amai kuti ah, izvi haasi kutonyara kuvaudza. Eh, haasi kunyara eh, kureva kuti marwadzo. Wai ndokunga ndakamisa basi. Eh. Mazuva matatu. Eh. Ah, mazuva akati. Eh. Mai vako uri kuvanyarai? Anyanya. Sei? Pamwe ndozvamunoita kumandirika ngenyi? Aya. Ndi ndimai, amai ndimai. Ndawo mai vangu ndiye shamwari yangu pakumba. Saka zvese zvatinoshupa ndouza iye. Mai vako ndiwo shamwari yako? Yeah. Saka mai vako vanotoziva musikana wako ipapo? Ah. Ha? Mm. Sei? Wati ishamwari yako. Taura chokwadi, ah, kuziya kwacho ka kumuona nomuziya but kutaura dzekuti chanyanya kuita kure ah. Iwe wakaudza here amai ndani musikana? Ndakambovasvikira mumba. Makambosvikirwa? Eh. Kumumba. Ah, tiri pagate. Wakazviziva hako kuti musikana wako. Ndikavamhanyisa. Vakamhanyisa? Zvamai chete. Kana nesu takatombomhanyiswawo. Ah, ukamujaidza anogara akuuya naye mumba. Mangwana ndorotakura dambudziko. Varoora vavo ivava takatombomhanyiswa. Eh, tasadzoka ngavaonane kunze. Isi takanoroora tasina mbogara tamboenda kumba kwomukoma nesu. Mukomana unoitawo minzi dzake kana muchionana kure usingaonekwi nemaparents. Vabereki. Anzi mukomana anoita mapinda ekuti muwanane. Vabereki zvavasimo mukati mazvo. Aiwa, ah shumba. Eh, pese patinosangana nevanhu vane matambudziko atinge tichiti ah pane patichawana rinopfuura iri, pane patichawana rinopfuura iri. Asi rega rega rinouya. Uri kuziva svondo rapfuura ndichiti "Ii, ah, iri rinenge rave kupedzisira iri. Eh. Iri ihombe iri. Eh. Awo. Ah, izvo. Zvimwe izvi. Chete- Asi manje zvinhu zvakaita sezvizvi. Urombo hwandinahwo ndewekuti vanenge vakurwadzisa humwe nyama. Ndiwo urombo hwandinahwo. Nekuti pakuzorwisa paya kuti zvinhu zviri papa zviinde. Ah, asi ndiwo maendero azvo. Ndizvozvo. Nekuti hapana zvekuita ndiwo maendero azvo. Azvo nekutarisa zera remwana unonzwa tsitsi. Ndizvozvo. Wanzwa tsitsi wotarisa kuti ah, tsitsi dzacho iyi ndiri kudzinzwa. Ko zviri kuita mwana wacho ndosiya here zvakadaro? Eh. Saka zviri kunetsa. Ndizvozvo. Saka ndichakubatsirai kusvika zvese zvamakafambira pano zvapera tongoti mese muri varwere. Ndizvozvo. Hapana asiri kuda kubatsirwa, havati vanomukova wakadai, imimiwo mune chinhu chenyu chamunoona, avavo vane zvavo, avavo vane zvavo, ah, zvakangooma zvakadaro. Asi muri pano muchava nekubatsirwa kwakazara. Musasimukawo pano musina kubatsirwa kwakazara. Kune mumwe wekuti vangoti tsvaru naye kudai, unonzwa kunzi, kundozara ndobvunza, ko unenge ana uya aendepi? Unonzi, ah, sekuru, munhu uya tazongomushaya isu. Kati azoenda. Hakuna anoenda asina kuonekana neni. Tichitaudzana naye mazwi nemashoko, kunyanya vanhu vane matambudziko akadaiwo. Ndinoda kuona kuti zvava papi. Ndizvozvo. Zvapera here kana zvina. Ndizvo. Saka muchiri pano kushandwa. Nhasi muchange muchitoshandwa pamunobuda muno. Kusvika dambudziko rese riri kuitika pamhuri dzenyu idzi. Ah, zvinonzwisa tsitsi. Ndimi mai ndimi baba. Asi tarisai zvamuri kusangana nazvo. Munoshaiwa kuzvitaurira. Asi isusu tatova hama dzenyu. Hatikurasei. Hatina kwatinoti aiwa ye a a. Tatova hama dzenyu. Taa pamwe chete kuti tisakurane matambudziko iwayo. Muri kumba kwenyu munenge muchiti zvikangotanga morohwa zvinopera. Pano zvikangotanga tinoziva zvekuita. Totenda chaka. Tinotenda. Azviona? Saka zvine kusiyana kwazvakadini? Zvakadai. Ehe. Uyezve handidi kukunyeperai. Apa hongu murume wenyu nyakufa ari kubuda. Asi apa pane vapenyu vamwe vari kudini? Vari kuzviita. Zvichireva kuti imimi munofanira kupetudza zvinhu izvo zvekuvaridzi vazvo ikoko. Ngazvinonetsa vana vavo kwete venyu. Hamuna kuzvikumbira. Kuvaberekera vana vachiti muroora muroora haisi mhosva ke. Ko dai makafa muine mimba. Izvezvi mwana wavo zvaakafa hamusi kurarama nevana. Torarama. Varozi vari mukurarama sei? Hai. Vanongoti hameno. Eh. Eh. Havana kumbogara vambotsika even kumba kwacho kuBulawayo. Havatsikiwo. Havana kubva zvavakafa baba vevana ava. Havauyi. Vari kutouya nemauriro avo. Vari kuda uyu. Gotwe. Eh. Votora mwana mwana wanga ari mwana imupa kuzvarwa. Anga ari gotwe. Mukomana anga ari last born. Saka mhiko dzavo dzoda magotwe. Eh. Dzoda magotwe magotwe. Eh. Ah. Aiwa. Vamagotwe magotwe. Iro ndiro richaita gotwe. Handimbokunyeperei. Iro ndiro richaita chinyi? Gotwe. Awanyanya. Because murume wangu akaita wechi 2 kufa zvisina saruka. Umwe wakangofa achinzi apa. Akamusunga akangofira mustokisi. Vakatenda kuti muroora handei pano. Vanga vaita munyama. Kuti hatina kuvaudza, dai takavaudza vaibvuma nenyaya yekuti ivo vanongo vaiisa. Vanosaiza. Eh, saka ah, munozovatsvaga pamuchabuda panze apa kuti tauya kuHarare tingakubati kana munogona kuti oh, eh, munogona kuti tiri kuuya mangwana makuseni tinogona kusangana here pakati kwatinoda kuti tize tinobatsirwa munezenge muchiudza kuti musaite kunge makauya nekuti mangwana toda tasi toda kuuya kana vabvuma mondiudza kuti vabvuma tosvosangana panapa tonzwa kuti kana vabvuma tione kakusaizana kacho. Ah, kune riya dzviti ranga riri muno musi uya riya. Isusu vanhu vaya vakadaro vaya ndowatinotoda isu vatsvakawo ndowatinoda ivavo nekuti pavanenge vachifamba ukwese vanenge vasvika kuvhura pamaziso kudai wovhunza maziso kuti wachiswe mhinduro zvazichida ehe ehe manje ndo vanatanga zvavari kuita izvo ndozvanotanga kuita izvo. Yeah, because anti apa kune mukuru first born ari kuchitungisa akafona anoti mainini ndikataura nemi musataura nevanhu vekukenani varoyi Stella namai vangu varoyi ndikataura futi naStella anoti uyu okuchitungwiza muroyi ndisataura naye. Aiwa izvo zvatina basa nazvo ba. Zvatiri kuda isusu tiri kuda tiri kuda ari kubuda apa ndowatiri kuda isusu. Mazvinzwa? Kati ngavangouya vese vari ikoko. Tivatsvagire mumwe muti ndiani. Ngauye vese. Ini ndakasununguka mufunge. Ndakasununguka kusarudza muroyi wangu ndega kuti ndiuyu. Ndega. Nekuti ndichazoda kuita rimwe dare, ndichazoda ivo. Pane rimwe dare ichazoda ani? Ivo. Ivo. Remwana wavo uyo. Saka izvezvi tikafona tovati chii? Takuda kusumuka. Takuda kusimuka kubva kuno. Tichirara mubhazi tichisvika mangwana makuseni. Zvinoita here kuti tisangane chii? Mangwana makuseni. Kwatinoda kunobatsirwa. Kana zvatonetsa kana zvatonetsa vatobvuma kutosimuka nemabhegi enyu kuseni monomamirira mutauni. Eh motoya sevaenzi makabatana kutoti chi. Muri kutoya padhonge. Kana zvatonetsa ehe vaona kuti maona kuti ah kuti vazokwana mapano zvinenge zvotinetse. Munotonosangana mutauni motoya mese kutodzoka futi pa totanga dare racho panyowa. Kana tokwira todzika apa ndi pa Highfield. Kana kunomira ipapa. Kana kunodzika apa. Munomirira ipapa. Vona kutora ipapa. Uyai ndopatira asati asvika ikoko. Hanzi tidzikira mune nhava dzenyu. Makabata muri ipapo. Makavamirira. Moya nawo zvakanaka. Hazvinetse kutora muvengi. Tichakupaiwo zvekutora. Tichazovaudza pamberi apo kana vachazoona pachivhitivhiti kuti aa ndakanga ndakatorongerwa kudhara. Asi zvedu zvataichida zviri zvanaka. Zviri zvanaka. Chatoda ndechekuti Frank apone. Pavanouya Yenyu ipone. tinenge tichida Chete. kuti nyaya yedu ikange yabuda zvakanaka. Tichida kuti tibva tabva tavadzikisira kubva vaita sevakanaka. Zvekuti vanobva vakaita mwena chaiwo guru rusina chinhu pano ndapedza navo. Kana kuri kumba kwavo tinosvika, kana kuri kumanzee mwana wavo tinosvika, kana kuri kupi tinosvika. Musanetsekane, chenyu chatari kutuma izvi ndizvo izvi. Saka pamuri kuenda panze apa izvezvi, izvi makutosimuka muchienda panze apa. Makunoita zvinhu zvipi? Izvozvo. Izvozvo. Tirare taziva. Motaura navo, ah, tiri kusimuka kubva uko chinyi chinyi chinyi, tine kwatanzwa nedambudziko remuzukuru. Zvakanaka nako. Vakati kuende pano. Vairasa. Kuti zvatichitaura handi vanobuda pamwe zvatichitaura vanenge vasingazvinzwa vanenge vachizvinzwa asi vanopauya pano. Vanongopa vanotsika manje. Saka apa imboenda ende mbopedza dare rangu apa. Uyo mukomana uyo ngaanyatsondikuchiri. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.